Dumela abakhulu Dhinyame Tijan is back ngemsana munozviziva ndadzoka zvekare panapa inini handina nguva yekutambisa, no time to waste, gun salute tichitoenda nenyaya baba nyaya ndapindira right. Panapa ndiri kuenda nemwe nyaya yandasangana nayo ndava nayo mangwanana ano fresh elections in Zimbabwe, ZANU-PF internal squabbles escalate. Nyaya iri kuitika panapa vari kunyora vakomana vabepa rinowanika online vari kuti disputed Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa yes warned his ZANU-PF party members to remember to be disciplined as indiscipline leads to unnecessary internal squabbles. Our highly placed sources within SADC say there are members in the party backed by the Zimbabwe military that want Vice President retired General Constantino Chiwenga to stand in the forthcoming fresh election in Zimbabwe on June 30. VP retired General Constantino Chiwenga in the arm has had in mind for a long time now to succeed the President Emmerson Mnangagwa in ZANU-PF. We are democratic. We talk openly. We want the president to make way for VP Chiwenga in the election coming. The army is behind this move. Our sources within ZANU-PF say we do it have on good authority that ZANU-PF are not comfortable with Mnangagwa standing again. But this is a divided opinion. Some feel Mnangagwa should be allowed to stand to finish his term, but some feel that could be giving the opposition victory on a silver platter, as Mnangagwa has vowed in the last election, which is now in dispute that he is a weak candidate. I don't know kuti nyaya idzidzi vane umbori nezvinhu zvavari kutaura, asi inini ndinenge ndangosangana nadzo ndombouya panapa kuti timbodziswinya tichiona kuti zviri kumeka sense here. Vari kutaura kuti their sources within SADC iri kuvaudzawo their sources zvekare within ZANU-PF ndo iri kuvaudza kuti vari kutarisirawo kuti vangagona kungoisa vachiwenga kuti vamire panew election iripo, nekuti since vari kuti vaMnangagwa varipo weak candidate vanogona kungodyisa kana kuti kungopa victory ku opposition on a silver plate. I don't know, but panguva yese munhu wekuti President Mnangagwa vakadefend title sekuona kwamakangozviita iko zvinhu last year 2018 vakangonzi ndo vahwina vatopinda zvakadaro. Iyo year 2023 vachingodefend title pavakangotorera chimuti pana Mugabe havana kuchitorerwa chimuti, vakutosvika pakusiyirawo mumwe. But ava vanhu vari kuzotaura zvokuti fresh election njinji ndo vari kuti vamwe vavo vanoshanda navo vari kuti havana confidence, havasina trust mavari kuti vachimira zvekare, since vari kufanira kungosiyira mumwe wavo vari kusiyira kuti iye abva angopinda nechimuti. I don't know how far truth is this, but inini ndakatarisa nyaya iyi ndiri kuonawo kuti zvekunzi tasangana fresh election handisi kuti zvangu SADC ina zviri kugadzira Zimbabwe, but inini ndakatarisa vanogona panogona kunge 1 2 3 tumatalks tunogona kuzongoitikawo zvingoti pangoita kakushandidzana kari right. But zve-fresh elections doubt yangu chete ingori pakuti dai pakatotangwa zvekugadziswa zvevoters roll vanhu vakatanga kutoregister kuvhota futi, because zvinhu zvinoda 2 years kuti zviprepare kuti zvizoitika. Let's hope 30 June uchakazosvika hatizorambe tichingoudzwa ngano. But muri yeZimbabwe regedza timboona hanzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti uyu anorwaro. Regedza timboona kuti zvichameka sense here zvinhu zvavo zviri kuitika pana zviri kutaurika. Dhinyame Tijan ndo nyaya ndakakubatira zvakare panyaya version channel yenyu, channel isingapererwe nenyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Kana ichinge first time yako gara wasubscribe, nekuti pana panyaya takapikira kudzitaura ende tinongotaura tichingoflowa tichienda tisingapererwe todzoka nadzo. Zviri zvanhasi, bye bye mfesong.